Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari zvibatsire kuti veruzhinji vange vachiwana manews updates kubva pano paHatsirari 263 nguva nenguva. Vadikani sikuziva kwamunozviita manews updates epanapa tichinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. Ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari. Vadikani, first update inyaya yaChatunga Mugabe. Chatunga Mugabe ubuda mastreets esocial media achitaura kune vanhu kuti hanzi musatiparadzanise inini naCollins Mnangagwa. Ndiani kwanombonzi Collins Mnangagwa? Collins Mnangagwa mwana waEmmerson Dambudzo, president vemunyika munomu munyika yedu yeZimbabwe, anonzi iyo president Mnangagwa. So abuda achitaura kuti hanzi musatiparadzanise pakutamba kwedu tese antu takatanga kutamba tese kudhara. So vanhu vazitanga kutaura zvavanofunga mucomment section vachitaurawo mashoko avanofungawo mucomment section maererano nevidhio raagadzira raazoposta rikutrenda mastreets esocial media zvaizvezvi. So da kusiyai muchiona video, apedza kuona video taura zvavanofunga mucomment section and usaskipe this video nekuti ndine nyaya yeaccident. Ndatione this video. Hanzi Collins Mnangagwa just think, yes, Colin and I get along. He's a very good guy. Very, very good guy. Ne, ananzi wanauyaita hanzi Colin ajoina na Emerson Saka. Bro, I've known those guys since I was a kid. So you expect me to wake up and say what to him? Bro, they're people like just like you and I. Hanzi Collins Mnangagwa just think, yes, Colin and I get along. He's a very good guy. Very, very good guy. Ne, ananzi wanauyaita hanzi Colin ajoina na Emerson Saka. Bro, I've known those guys since I was a kid. So you expect me to wake up and say what to him? Bro, they're people like just like you and I. Next update inyaya yeaccident. Ndatitange tanyora mucomment section kune vari kunzi vafa, rest in peace, kune vari kunzi vakuvara, get well soon. So nyaya yakamira so, accident iyi yaitika kuChirumhanzu paGrowth Point apo panonzi paCheka ndo paitika chiitiko ichichi. Accident yebhazi rinonzi iro, bhazi rinonzi Mars Transcross Border ndo zita raro. Bhazi iri negonyeti ruhombe rinoitawo futi zvekucrossa border zvaita accident, neimwe futi pickup diki, mota yechidiki zvaita accident. Badikani zvinorwadza, zvinosiririsa. Accident iyi yabatanidza mazibhazi negonyeti nepickup, kamota kadiki kapickup zvaita accident panzvimbo 1. Mbudiro wazviri kuita zviri kunzi pane vafa nevakuvara. Tichingoti rest in peace kune vafa, kune vakuvara get well soon. Mwari vanopindira. Mwari kana nguva yako isati yakwana vanokupodza. Ndatitaure zvavanofunga mucomment section yekuti satanism yapinda munyika yedu yeZimbabwe, macases aya opedzwa sei, zvimwe zvachona zvauda tinamati. Asi ndichakusiyai muchiona video, ndichaita kakubleya pamwe pacho nekuti YouTube channel yedu haitibvumirwi kuti tiposte zvinhu zvine ropa. Tinovharisirwa account yedu makazotadza kuwana manews updates. Garai makabata chimuti kuti dzvi, ndichadzoka neamwe manews updates. Much love. Pachaka mazeura wani pakashata cheke mazeura wani kurai wani cheke. All right.
Pano bhazi wararama here? Mararama? Sure. Hapana aita mazi. Uyemire pasaida? Yemire pasaida. Kudrive wararama? Kunzi drive anenge haasi kuwanika wani. Akuda but he saved us. Shame. Serious? Chii chaitika? Amendikwamba nechake atinozomboziona taziona tinomira takuwana. Saka hapana bhazi mese vanhu wararama zvavo? Yeah, sure nesetarara. Rasina kuzara here? Rasina kuzara bhazi racho? Vamwana vanga vasara vanga zvisina unenezi. Pakashata. Pakashata.